Amen. Tunapana wako unoda kupata ile kwa Kristo ndo kuzetu kwa nebakwe imate niyayi no Israel Amen. Katawiro kapita mkangeni anakarutini kusiko ilivwani kana mukanzi wamusaikino wanatu uhupe nweni saka warume mutane mazungwa ya imini nikoka makasiwa na msitisi hana kwenda ko panyama besi pana chaka nzibishi nekuda kwengwa ya God all three saka kana shakadaro muchenge tobo right Ili nozwa kukananga yeye kuitika ndakuti anotozaboti kana disi simple Maperano maradhacha pinda pakati panu jana itinyo yo imozishwa jana yati asigare giboka jana yati wote wanaochukudi aiwa waiwa ulimo wachi nyaru mtawa leo anotoziwa kupanywa tabakwa imima dzisomatienwa nditi andikuziza kuti ndikuziza kuti kana ndako ngoti chaiti sejamwe chauri pachechi maperatoshi saka idzi chingwa idzi vikira yavatendi muroya musoro ya satani narotikohonyoro right? Verse 29 right? Ili nozwa kukananga right? Maperano maradhacha pinda pakati penu right? asigare giboka Pawachawe warumewa wao wale wajira kwa bro chora right? Wenda pakati penu pamene right? vachamuka varume right? vachataura zvinopesanisa chachino aida kudivhaidwa neRoma yakadivhaidwa nemabhishopu ayo ruvimbo rwakatumwa panguva iyoyo kumuka rwamochinja azviziva kandoziziva kuti chabvamakunze wani vaita pakati penyu pamene imi saka kana ukanga usina foundation yakakwana pachabuka varume vachatanga imwe dzidziso inonyonganisa izvoere uya pakati penyu pamene vachamuka varume vachataura zvinopesanisa kuti vatsause vadzidzi vavatevere chinangwa chawo chaicho nekutaura kwavo kwese kune ukasha nenhema takutora vanhu vekamwazha kuti vavatevere takusiya wega netsamba yakadebhoi wako nemukoma wako asi minzwisisai michechini kuti tisakashika pana 2020 norono nematangiro nyangwe nevangu vasati wazvarwa munozviziva takati ngazviverekwe saka varume vauya kutaura kwavo muzhinji neachadhawo zhinji imi niwangwani kuda kutsausa vatendi kuti vavatevere saka ini nyangwe kana ndiri pa8 Jefferson muchengetai chechi muchengete chechi musazoti musi
chinodyiwa nomusi wachinonotenga. Nabe chinaro ndina zvingazvikwenye nzira yangu zvine mirayiro yani sezvandakakudzidzisai ita izvozvo. Imi nani munoiziva iyi kuti kushonesa zviri pachena zvakavanzirwa vanorasika. Manikani ngaizarurirwe nyika inomuta vapostora ngaizarurirwe nekuti kunze kwakaedza saka Paulo akugaigezai muchii imi muchengete vanhu. Basa renyu muchengete chii muchiziva kuti havasi venyu. Musadyisa vanhu zvisina kuropafadza. Chirayiro nesadza zvakadini? Tozviziva kwaita zvimazuva zvinenge svondo vakuru vachienda kumutumwa vachinoropafadza chirayiro vachinamata vachitanya vanini. Tinozviziva pataita nguva isingatukwa zuva nochibato chirayiro chacho. Tozviziva izvi. Tozviziva kuchaereswa kwegororo wakabuda mawakatakurwa. Bhotoro nechirayiro zvakasiyana. Bhotoro muriziva dzamadhingika ndodhingiro kare ndobhotoro. Afrika yedu akatonga chichiboni yekusikwa kuna Mwari chichapfuura. Chinokosha kune kuti zvapfuura ngeuri oinashe zvingaitika zvese zvina basa ramira pedzipara zvinoitwa mangwana izvi. Pakudya simba kudya kukunda kudya upenyu usikaperi. Hatikumira kugona isusu ijai kugona kukokuponera imwari upenyu ugoraramiswa nabwo. Hatiraramira kuronga tinoramira kupinda mupurani yaMwari ichavatirwa imbakati vaAfrika yedu. Imi miramira medzivane zvamagadzidza mishari kuya Mwari ngaakomborere kuti tinobata maraka tinonokura pei. Tina mapei. Shama
vana